Controversial ZANU-PF official and former Chibi South MP Killer Zevo has warned that ZANU-PF Zvigananda will soon fall amid escalating infighting within the ruling party. Sanapinda mashoko kudaitwa na Killer Zevo achiti Zvigananda downfall unavoidable, warns Killer Zevo. Sanapinda mashoko tokwa na Killer Zevo achiwachudza Zvigananda kuti aiwa mukana machiita zvamuri kuita izvi kudonha kwenyu panguva ino chadonha aiwa semuti murefu ende kudonha kwenyu kunonakidza. Sanapinda mashoko amudanyirwa zvizairi panguva ino ndopai panoti wasubscriber wolaika woturn on the bell icon. Tipinda Mzimu Eye amudanyira achiti Zevo made the remarks on Sunday using social media to send a strong message to those he accused of trying to control the party through money and influence. In a post on X, Zevo wrote, ZANU-PF is a unique party. Those who believe they own it will fall like ripe mangoes, and those who think they can control it with money will meet a similar fate. He added, money cannot buy ZANU-PF. Only loyalty can ensure you remain a part of it for the long term. Zevo concluded his post with a warning directed at party members saying, July murikubaya mose. Ndo mashoko anobudanyirwa panguva ino aiwa na Killer Zevo achipa a warning kuZvigananda achiti aiwa kugara pamuita zvamuri kuita izvi muchadonha semango aiwa dzinodonha mumuti ende kudonha kwacho ava kunotonakidza ende kuri unavoidable. Mashoko anotaurwa na Killer Zevo at the end anouya achiti aiwa July muri kubaya mose hamere kuti muna July uchange wakamira sei oro ari kuziva chii pamusoro pemwedzi waJuly. Mashoko ari kuda panguva ino as a warning which is being sent ayo mafireworks ari kuudza Zvigananda kuti mukaramba muita zvamuri kuita izvi aiwa tinokushaiwai. Pana comment section medu mudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pe these developments. Subscribe or like, want you to turn on the bell icon.